Ndinokumbirawo kune ruzhinji rweZimbabwe kuti paine anogona hake kundibatsira nepadiki sekundibatsira kwamakamboita pakutanga. Ndigone kuita business kutenga nekutengesa ndiri panapa pamba. Nemukadzi Vasimbarashe ndimuwanire chekuti aite. Kwete kuramba akagara. Semwana mudiki. Ndikatanga business rekuti tinotenga nekutengesa. Anogona kurarama nekuraramisawo mwana wake. Na Simbarashe achizodzoka. Nekuti Sekuru Tasvu akati Simbarashe ndichambogara naye for 2 months ari pano. Saka kusvika pa 2 months dzichipera tofana kunge tane chimwe chinhu chatakutonyatsa kudi kutoita chakunasa kuti atane business redu hatibroki hatibhadhari rent takangogara pamba. Saka toda kuti tibatsirike ipapo. Alright, aiwa tinotenda. Saka wanenge vachida kukubata inamba dzefoni vanokubata ipapo. 078 598 4537. Sara Kampira. Alright, aiwa tinotenda. Right, muri yeZimbabwe. Ndoda kumbonzwa kune mudzimai vaSimba timbonzwe kuti zvakamira seivo kusaidi kwavo kusvika pari nhasi. Right, rega nditore mukana vekuita hurukuro navo timbonzwe kuti zvakamira sei. Amai makadi zvenyu? Tiri kwedu makadiwo. Tiripo hedu. Imimi ndimi munonzi mayani? Maina Tens. Maina Tens. NaTens wacho ndiye wamakabata. NaTens ndiye watakabata uyu. Alright, ndimi mudzimai vaSimba. Ndini mudzimai vaSimba. Alright, aiwa ndinotenda zvikuru. Mane nguva yakareba sei imimi muchigara naSimba marorana? Ndane 2 years 4 months. 2 years 4 months. Alright. Saka kurwara kwese kwaita Simba maikuona? Ndaikuona. Alright. Asi chiri kundishamisa ndechekuti Simba akarwara imimi nanhasi muripo. Makashingirirawo sei semunhukadzi muchiona dambudziko rese zvekudai muri mumwe munhu pamwe dai makatorongedza makati inini zvandichazvikwanisi ndakuenda kumba kwedu. Asi ndiri kuona makashingirira. Chii chakakuitai kuti murambe muchishingirira pane murume wenyu? Chakaita kuti ndirambe ndichishingirira paurwere waSimba inawe kuti ndaiti ndikazvitarisa ndoona kuti Simba kurwara kwake haisi mhosva yake. Ende zvinhu zviri kutaurika asiri yakazvibata. Saka zvinhu zvaingondisimbisa kuti nyangwe ndikati ndisiye Simba ndiri kumusire. Simba haana mhosva. Plus Simba munhu anga ndisina kutadzirana naye kunyangwe anga asati arwara, kunyangwe anga azorwara. Ndanga sina mbobvira ndambokonana naye. Saka zvinhu zvaingondisimbisa kuti ndikafunga kuti urwere kwawakatarisa kwacho ndikwazvakananga. Zvanga zvichirema, zvanga zvichirwadza. Asi kuti ndaitongoona kuti Simba haana mhosva. Plus nenhau yekuti vabereki vangu, vanhu vamweni vangu natezvara vangu, vanhu vane rudo, vanhu vaindisimbisa kuti murora, izvi zvinhu zvinouya zvichidini, zvichipfuura, iwewe gara, imba yako iripo. Nokuti tanga tine tarisiro yekuti kuti moti Simba angazosvika pakutozonzi Simba hakusisina. Taimbofunga izvozvo asi tozoti asi Mwari uriko nekuti Simba zvinhu zviri kuitika izvi haisi mhosva yake. Saka zvinhu zvaingoita kuti ndirambe ndakashinga pana Simba ipapapo. Chokwadi, aiwa ndinotenda zvikuru. Ko kumba kwamunobva kuvabereki venyu imimi kwamakaberekwa, hapanawo zvawaimbotaura here kana kuti mwanangu kana urwere hwadaidzoka kumba? Ndaitombotaura nevabereki vangu, mai vangu nababa vangu, asi vaitondisimbisa kutoti ndo zvinoita nyangwe ukabva ipapapo hakuna kwaunoenda kwaunoziva kuti kuchazofamba sei. Unongosvika zvotosvika kana utosvika wofirwa wobva wosvika waona zvekune urwere hwakadarika utoti huya ugare pamba, mangwana zvawaenda pamwe awatoo munhu wenyika zvo. Saka itongoramba wakashinga ipapo woona kuti zvinopera sei, zvinosvikepi. Kana Mwari wazotiwo Simba tatora, aiwa tinenge toti hapasisina. Asi kana aripo muchitaurirana muchiwirana uchitombomuona kudaro so, aiwa ramba wakashinga murume ndio wako. Aiwa tinotenda. Saka imimi muchizoona Simba achizobva kunoko achizoenda kwaSekuru Tasvu, kwandiri kunzwa kuti ndo kwakazova neruponeso rwake, ndo kwakazorapirwa Simba. Munotiwo kudii, mashoko api amunotaurawo kuna Sekuru Tasvu nhasi? Sekuru Tasvu ndinovatenda zvisingaiti. Tateguru ndinovatenda zvisingaiti nekuti panguva yakaenda Simba nezvaanga ari nezvandakazomuona ava, Sekuru Tasvu wakabata basa ranga rakakura. Ende ndinovatenda zvekuti handizivi kuti ndingavatenda sei. Chokwadi, aiwa tinotenda. Asi makambowanawo here mukana wekumboenda ikoko muchimbonomuona ari kurapwa kwaSekuru Tasvu? Mukana ndakamuona akatouya kuno kuSimba wacho atozoyenani sezvava izvezvizvi. Ndo paakatouya kuno akati ndoda kuti umboenda uko Harare ukuku
umbonoonawo sekuru wakandibatsira nekuonawo patakagara ipapo kuti pakadini. Ndikati aiwa zvinomboshata. Ndakaenda naye ndikanoonana nawo sekuru. Aiwa ndakafara ndichitaurawo navo vachindikurukurirawo maitira waitirawo kuna Simba. Aiwa zvinhu zvinofadza. Simba waimubata zvakanaka ende handizivi kuti sekuru vaiwaya ndingavatenda sei nerudo rwavanaro ende nezvinhu zvinongoitika ipapo pamba pavo pacho pavanorapira vanhu ipapo pano panozara pano panowandiwa pane varwere vakasiyana siyana pane varwere vakasiyana asi rudo rwuripo ipapapo kana nini handifu kuti ndingazozvigona izvozvo asi rwakanyanya rudo rwacho unoona zvakasiyana siyana asi sekuru vanogona kushanda nevanhu vavo zvakanaka. Aiwa tinotenda zvikuru. Aiwa thank you very much nemashoko akanaka. Tinodaira kuti mucharamba muchipfuurira mberi nerudo rwenyu naSimba nekuti ndanzwa kuti izvozvizvi Simba right. Aiwa Simba right. Ichokwadi. Aiwa ndinotenda nekuwana mukana wekukurukura neni. Aiwa ndinotenda kunyange neniwo. All right.